Okay, guys, tadzoka. And vachiri kuyamira zvandifana to. Right, guys, chikotega umutibeta kurumidza kufamba ne. Tibeta kurumidza kufamba nebhora. Right, guys, deidzai vamwe. Ndosaka ndichida zvangu zviridzira music. Music, painopera, tingeta kwana namba. Right, hasta tadzoka regai ndigare ndabata hangu yapa. Kuita kuti zirume rake tigorisa pane imwe foni. Kuno? Ndipa live. What did you do? To myself. I'm starting to get mad. I'm speaking to myself. Right, guys. Masquera say, right, guys, tadzoka. Tadzoka, guys, tadzoka. You could piece of it. What piece of no? Yaway. Kapisa. Right, guys, singo dedzaiva mutegaiva mutingosvika pa 450 chibvete tanga. Apa nyaya dzagiribheti panonetsa. Manzwa here guys nyaya yemwana akazviuraya kuno iri kutrenda kuno South Africa yemwana akazviuraya kuchikoro kuLimpopo mushure mekunge arohwa nemwe mwana kuchikoro bullying. Akasvika kumba akazviuraya. Maiona here vasikana? We have to be very careful nevana kuchikoro uku. Zvikuru sei vana vemaforena muzvikoro zvavanoe kunoku. Anomaona bullying yacho yakanyanyisa. Mwana akasvika pakuzviuraya abhuliwa kuchikoro. Mwana nezura I think igrade ani mwana uya 8. Andi. Vachigura 5 rand. Igrade 8 andi. Grade 8, grade 9. Anomaona form 1, form 2 papapa. Anomaona akabva atonozviuraya mwana akafa. Saka be very careful guys. Garai makacheka vana venyu inadzidze bully. Vamwe vana anogona kusataura kuti chikoro I'm being bullied. Anogona kungozviuraya. Semwana iye haana kutaura angosvika kumba akazviuraya. Vachirwira 5 rand. 5 rand guys. Vairwira 5 rand. Mufunge. Vairwira 5 rand. Anomaona. Saka ngatigarei takatarisa vana ava. Takataura nevana. Munzo mukanzwa mwana chindikurohwa kuchikoro musangozvitora kuti aiwa ndozvazvinoita kuchikoro kunorohwanwa kana kuti ingonyara rakadzosera aiwa mbereki simuka uende kuchikoro and go and lodge a complaint nebullying. Vanhu vari kufa nebullying. Mwana akazviuraya nezuro nenyaya yebullying. Abhuliwa kuchikoro nevamwe vana. Saka vabereki please ndingokuencourage anditika vana vari kubhuliwa zvikuru sei kana tikadozikama kuti mwana uyu ikwerekwere kandi kana kuti ari kunzi ndewe kuZimbabwe munyika muno mwana anoitwa bullying anobhuliwa mufunge. Saka vabereki musazvitora for granted kuti nezvekuchikoro ndezvechichi. Vana vanozviva sensitive vanoe masiva ano. Very fragile vanoe masiva ano. Mwana anofa. Anzi ndaiona panews anti waona. Yaswera ichitenda nhasi vana vedu vaswera vakaisa pamastatus nyaya iyoyi tikati ani mazviona ka bullying. Kana muchita zvebullying kuchikoro stop it. Ibvai magara masiya. Right. Regai tifonere kola wedu auye nenyaya yake tinzwi. Nyaya yakamira sei? Maomesera inini nhasi because inini ndamaplay panapa neplay haichavatisi play haivatisi mufunge.
Hello? Yes, Muningina, what do you say? Diripa, I like your status, Wena. I like your profile picture. Yakanze, I'm just a sinner saved by grace. I like it. Okay, thank you. Okay, could you say kwa uri? Could you say kwa uri? Hakuno kuri right. Hakuno kupisa tanzwa. Right, Muningina unenya yako ya kushungurudza Zibaba rekwako ranetsa uku. Nyaya yakamira senya tutakabva pakutanga kuti makasangana kupi mukagara sei mese mukarorana mukadi. Tinoda kunyatsokunzwa kuti tero usambosiye. Tinoda kunyatso tufambe nebhora yatituza pose. Tichinyatso kurwisa nyaya kuzosvika patinosvika kana tichizomufonera murume tobva tatomufonera pano nhasi. Famba nebhora. All right. Ndakasangana naye muna 2014 ndiri kuchinoi ndopa ndakasangana naye chidanana ndaitoenda mumba kwake aigara nemuzukuru wake achigara nemuzukuru wake hapana zvaakandudza kuti munhu uyu ari married ndopa takaramba chidanana kusvika this other day akareceiva phone call wati munhu yanga ari married phone call pakudana kwamakaita kubva 2018 yacho i2018 2014 bva 2014 pesa paunambo wakana runyere kupiwe rokuti munhu ane mukadzi kana handina chero muzukuru wachona hapana zvaakambotaura ndaisvika kumba kwake waisvika kumba kwacho akambotaura muzukuru wake waigara waisvika kumba kwacho iwewe iye anenge ari mukadzi anga waisvika kumba kwomurume uyu mukadzi aivepi panguva iyoyo mukadzi aigara kwamutare iye aigara kuchinoi kubasa saka wainda kumba kwebasa iye aigara kuchinoi achirenta kuchinoi saka hapana kumboti mai ava kana vakatomboyawo kuzoona murume wavo kubasa kuchinoi hapana kana vaiuya aitondivanzira hapana chandaiona hei asi iye ndiye mamande ndaikwira achienda kumukadzi ndiye aitokwira achienda hei varuma imba ichitotadza kuti imba yebhachurawo zveshuwa yanga itori yebhachura because mamusitombori nazvo zvakawanda mamungoriwo nemabasics yange iri full house hazvo hayo but mamungori nemabasics murume mamakasiyana neage difference yakadini 4 years 4 years zvo iye ari kumalate 30s yes amalate 30s okay and then ndobva zvaita semasangano chinoi mukadanana paya zvadii tichidanana this other day akareceiva a phone call akanditi phone call ainzi zvoni tisenda mari yemwana chichi ndopandakati kwaiwewe waizita unondudza kuti une mwana chi zvikanzi I was going to tell you kuti ndine mwana ndikatora isa mwana wacho ari kupi zvikanzi anogara namai vangu ndokwaanogara skava nditi nditumire mari yemagroceries ko what happened nababy mama kana baby mama takadivorsa ndokaakandiburitsira mafake divorce papers wakaziva sei kuti ifake ndakatozokonkluda kuti ifake because vanga vasina kutorambara even up to now muchato utoripo saka murume uyu went all out kunogadzisa madivorce papers ekuti akushowe iwewe because anga ane friend yake inoshanda yaita zvelaw yanga iri koko kuchinoi saka I think yakamugadzirira saka apaitoda kuti vakadzi vaviri kapa amena pamwe ndo zvaida but inini anga asina kundiudza maybe daina ndakachuza ndega epati yandaida kufamba nayo asi maitaurara henyu mese allright ndobva zvadii then after that ndarakidzwa mapapers aye bva taramba achidanana in the long run ndopa ndakapfundaisa nhumbu isa nhumbu kudaro ndepakazoti this other day because I some other days even most of the days aiva achimitora kubasa uzondidropa kumba later ndatomemamba kwake vanditi how would you feel if you find out kuti I'm married ipapo I was already pregnant ndipandakati how would you feel if you find out kuti I'm already married ndipandakabva ndaita hasha ndikati upezotaura kuti chii hanti ndipandakangouda kumba make ndobva ndaenda kumba then he tried to follow me but anondibata akazonditamira the next day
Vani, I'm just joking. I'm just married. Nada ungonoti. Unorieta say. What? Ha? Ndovandati aba majokes ako haichasei haiti. Ha? Ndovataramba chavoishimanya. Ini ndakatozorealiza ndakutogara naye kuchimwe ikoko. Ndopandakazorealiza kuti Joshua mukadzi ariko, because the wife amnoti akaona sei namba yangu. Then she called achindithreatena kuti ndichakuendera kun'anga, wazotamba nemuyera shumba, and the likes. Zinditi, you never see happiness, what. Ndopakandithreatena, ndopandakatozoziva ndozviriko. I think madizvo ndandada kuti unokatsirwa mwana. Ndobva ndaupa vanakumba. Ndobva my dad was bitter. Ndopakanditi gara ikoko. Ipapo muntaraunda pangasatombotsana nei. Ndagara ikoko ndakangoshinga kuti mwana azvarwe. Asi wakutoziva kuti pane mukadzi angakutoziva kuti uri kugara nemurume uyu. Ipapo ndandakutoziva kuti ndozviripo. Ndakangoshinga for those months. Mana kusvikaita 3 months. Ko iye aiti chii? Murume uyu pakaziva kuti wataura nemukadzi wake, iye akati kudii? Iye akati it's fine, ndokuda zvakadaro. Wosa angoda kuti angoda kurova lulalu akadla kwako unodla uku. Ndozvaangakuda kuita. But inini ndakarwadziwa kuti he was supposed to tell me ndochoose ndega. Kuti iye ondibatirira just like that. Zvakandirwadza, but ndakangoshingira for the 3 months kuti mwana wangu angotisingeki. Ndopandakazotaura nanatete kumba ndikati ndokumbira kuti asekudzoka kumba. Lucky enough muntaraunda akabva abvuma ndidzoke kumba ndokudzoka kwandakaita. Then ndaikoko nevamwe maikuru vangu vanoshanda kuMinistry of Women's Affairs. Vakanditi iwe chino unoclaima chii maintenance. Ndaenda ndiri muprocess yekuclaima maintenance. Uyu vatanga kufona because akaona ndichienda nemapapers achona basa kwake kuChina-University. Zvikanzi vandifonera achindithreatena zvikanzi this move yauda kuedza kuita you never get away with it. Kana let's say ukatongoitira kuno kuChinoi, just know kuti uri kuluza. Then maikuru vangu ndobva ndavaudza vanditi tiitira kuno ndavazonoitira kupindura. Kavaiti kuno kundine access. Ingoenda unodhindirwa wopiwa macopies ema-payslip kuChinoi, then the rest toitira kupindura. That's what happened. Ndobva ndaenda ku-maintenance court ndapiwa mari 150 a month by that time. 150 USD anzi bondi. Yanga 150 US by that time. Ndagara uyo ari kungogara achindithreatena zvikanzi vani chero zvikanzi mari iyo yaramba kushanda. That's the manager chengeta mwana because wakada kuziratidza kuti wakaoma musoro watwati. Ndobva ndaramba ndakanyarara because inini ndaitoitwa ndichizvishandirawo basa kwangu ndichibhalansisa nemari iyoyo. Time went on, uyo ndobva azodzoka futi zvikanzi ye ngatidzokerane. Mwana ndaukura ari pana mai nababa vake iwewe nini hazvichete sei hazvichatoite. The best that you can do is kuti tingoite co-parenting, uchichengeta mwana nekusaidi nechengeta mwana nekusaidi, not kuti niniwe ndisesekuzokerana newe hazvichaiti. Ndobva itange anzwisisa, but at this other time akazotaura zvoni hatichengete mwana kana ndisiri kugara naye. That's what he said. Ngandichengete mwana, and for sure kubvira pandakamudza mashoko iwayo hapana atumira kana rand, because by now 150 haichakwani. Ufunga yese yangutorwa nemabank charges. Apo pandakamba akatumira kana 1 rand yemwana, I do everything for mwana. Karakwana mwana kura sei? Waterfalls. But mwana kura sei? Ane 5 years, turning 6 this year. Anoziva mwana here kumuona? Tombouye kunomuona izvezvi. Asi anomuziva here akasangana naye kuti akachiona kurodhi panochiziva chimwana? Mati? Akachiona kurodhi chimwana ichi anochiziva? Anoona izvezvi manje because chati kurei. But vakafanana zvisingaite mabhanzi. Chimusikana kana chimukomana? Chimusikana? Network. Skana.
Umusikana, all right. Saka iwo uchiri in communication naye here murume izvozvi like wakakumataura naye rini? Hello, wakakumataura naye rini mushurugu? Hello, uri kuninzwa? Ndikukuzwai. Wakaguma kutaura naye rini mushurugu? Ndakapedzisira kutaura naye I think last year. Ndakapedzisira kutaura naye. Saka pamaitaura conversation anga pamaitaura conversation anga asingabvunziwo kuti mwana ari sei? Ndikatiwo uri kuti anga asingadonzwa kuti mwana ari sei. Was Papa life? Mashuruga yanikisi vasikana. Hey. Network yake iri kunetsa. Tatoga. Network yako yangambukata network yako. Watichi? Toda kufonera chimushurugu ichi panapa. Kola uni network yotiza. Kati ndimfonere futi. Katsvakeruka pana network yakasimba. Guys, isai airtime guys. Isai airtime pa 064 tifonere mushurugu. Isai airtime. Timbofonera mushurugu. Timbomubvumburudza mushurugu. Taruda kuzama kuita sei. Mushurugu adangotsake beans mahara achinda. Mushurugu adangotsotsa beans achienda haasi kutomboda zvokukomita kana kudi mushurugu. Hello, watichi network yako iri kunetsa? Okay, yange yatiza for you. Ndakapedzisira kutaura naye last year. Ndakapedzisira kutaura naye ipapo achindonzwa kuti munhu ana baby sister. Ndipo ndakati iwe how can you say kuti ana baby sister mwana usvika nokuchengeta? That was it. Because ipapo aitotaura kuti hey ngatiti what hazviiti zvauri kutaura. Ndipo unofanira kuchengeta mwana. Ingo at least inonzi kuti mwana ari safe. Uchimutumira zvaanoda mabasics kwakakati. Ndozvandakamuudza. That was bad. And recently yakamboedza kusenderwa message one of my aunts kuti uri kufungei nezvemwana but haana kurespond. The other one akangoti ndotumira mari yemafees nechikafu end of February. That was it. Ndobva adzima phone yake. Saka pauri ukuda kuti titaure nababa kuti vachengete mwana wavo. Exactly. Ndozvandoda kuti mwana wavo chete. Issues, I feel like my issues angu naye hasina affecta mwana. Ndozvandofila at least ngachengete mwana wake, umubhadhara ma-school fees, what. Inini unexpected kwangu ndichiitawo, not kuti I'm going to relax or what. Hanzi nevamwe, how old are you, Kola? I'm 30. 30. All right. Ani 30. Murume uyu anoshanda epiwi? Kuchino university. Wanoshanda pauniversity. Saka adiwo kuti mwana wakaende pauniversity naimi. Kachiri 5 years. But anotanga ukakumuchengeta kusvino kuti mwana akwanisa kusvika kuuniversity. Exactly. Ndozvandiri kungoda chete. Right, my dearies, toda kufonera Gilbert panapa. Toda kutukwa hedu na Gilbert, tichifonera Gilbert pano. Isai airtime pa 064. Itukufonera ku Zimbabwe guys. Saka panoda airtime because kutofona straight. Because since ndamsendera message ku WhatsApp paya na nhasi haina kublutika. That means pamwe data chairo ritoripo. Unomaona? Haina kublutika yangotika ka 1. Anditika saka message yoyo saka ndanchishe pamwe chatara naye ku WhatsApp zvino ikina nhasi asataona message yoyo yandamsendera. Till now. Saka the only option yatinayo kutomufonera straight. Timbonzwawo kuti mushurugu uyu unoti kudii. Andimaona. Timbonzwawo. Saka ma diaries kana ari panoda kuti blessa zvake ne airtime panapa pa 064 895 4837. Tifonere shurugu iri. Shurugu Mary.
tinzwe kuti rinoti kudini anomuona panyaya yekuti achengete mwana wake anditika kana aripo ane airtime anoda kuisa paairtime panhamba please timudzo tiri kuya kuuniversity ikoko kuzoita noise anomuona atipawo chi airtime tikwane kutaura naye tinzwe kuti ari kuti kudii kola ari muno musa anditi okay kola ave muno musa ndimo maari kushanda anditika mashurugi vanhu varume vanotsotsa vakadzi lisi vanonyepa vanotsotsa vanodidi anoona ndo mashurugi vasiri honest and I would like to believe kuti manje pakadaro varume ka 98% ndo mashurugi right so anza yopa ukuna bodoro alright vari kubasa airtime guys kandai airtime achitoni kandai airtime kana ari pandango zake airtime yachona guys ingoisa airtime tione kufonera baba direct because WhatsApp yavo haina kublutika message andavasendera tinongowanza kungotora paWhatsApp saka yaramba kutoda kufona direct kuZimbabwe anoona samukasa airtime zvinofona zvinoita handitika mukaisa airtime zvinoita and tatenda Molinox thank you very much for honoring your promise mukadzi wekubotswana toisirwa mari handakudza ingati uyu aiwa dianga rimo munhu ndaitaura but uyu wacho tatenda nokusa atindiri kumpana nandati aiwa uyu ndotaura ndakakwira pamusoro peimba because ndoziva kuti anozviita same time anozviita okay anzi nawo magolide tekla chuma ini my advice ndekuti kola tsvaga basa ushandire mwana wako kosi chokwadi tikada kuvafonera machirugwa aya tinoita day and night pano padiaries handiziviwo pamwe iye ari kuda kuti azvinzwire kuna kola kuti ari kumbonyatsa kufungei uri kushanda paina imi munin'ina wangu sofana ndichishanda parestaurant ndopanda ndichishanda ndopandiri kushanda infact saka mari haisi kukubatana haisi kunyatsobatana but ndinoyedza kuti batana because ndakatotumira mafees mauniforms magroceries ndakatotumira okay anzi nakelvin matinyanyira ndi kelvin jova inyaya ingwengweti hasati vauya pano vachiti ndaya kuzotaurawo nenyaya yakelvin jova musi unouya chimoko chako chiex chichitaura kuti ndakuzara nyaya yakelvin jova uchazobvuma kuti pandai 98 pepa ndairevesa inyaya dzekuti right now vamwe havasati vauya havo pavachauya ka ndezokuti saka tiri kuverenga sei mastatistics aya nhai kelvin uchazondiudza anomaona ro guys pane raisa airtime aripo raisa airtime tifonere baba okay let me see message here pana here aisa airtime tione kuti tingabata baba alright apana airtime yatiyapinda so far apana airtime yatiyapinda so far apana airtime yatiyapinda so far apana irani airtime because handisikosa kwafonera kuWhatsApp baba because avana kuda havana data kana kuti hamene kana kuti havana WhatsApp hamene but yangotika ka 1 message yavo yangotika ka 1 are you reading okay so guys kana pasina tozodzoka edu kana tawana airtime tozodzoka kana tawana airtime paya then tozovafonera mushuruguyu mashurugu aya anotituka anomunoziva totuka edu nemashurugu aya andichimuona vanatutuka tongotukawo ndichingosekerera pano kone tichida kuti kusaidi kwenyu kazvigadzirisike saka ukazoitawo hasha zvigadzirisike saka unotongozvininipisa uchitukwako kuti zvigadzirike kusaidi kwenyu anomaona ndizvozvo I do believe nemunhu ati vanhu vari kutichengeta mwana wega mwana is responsibility of 2 people she has to do her best to make him contribute kana zvazoramba then she can do it ega yes I agree with you afa kuti ambomanikidza kuti adi abhadharewo mukuti mwana ndiwe vanhu 2 ndo vana baba vekuti kana mwana akubudirira kuchikoro akugona kuchikoro voda kutaka kuti mwana wangu vachiuya mudhuze ndipe mwana wangu because aona kuti mwana ave nefuture anomaona but iko zvino airamba asi kuziva kuti mwana ari kupfeke chii mwana adi anzi airtime anoda zita rani sina kundonzi meli maita fadzo isai meli iyoyo ndo zita rangu iroro isai meli ndo zita rangu iroro paairtime
Arisi stare pa Facebook. Ndo zita rangu. Ina ndena stare pa Facebook. Hands I tried this zita please. Ndakupai one maita father. Mina ndikupei. Ndikunyorere. Ndino zita rangu iroro. Maita father. Iro. Ndakupai maita father. Zita ndakupai. Tikaitimire airtime tiwane kufona. Tinzwe baba kuti vanoti chii. Saka kuti uri kuroja munhingikiri. Uri kuroja mu Hello? Hello, uri kuroja uri kugara ipa pabasa. Ayewa. Tine munhu wandiri kugara naye shamwari musikanasi. Okay, muri kushiya imba. Wakauya ri mushiya room kana kuti imba chai. Tiri kushaya nonzi imba aradipa yayi. Aradi saka mune mane bedroom yake mosangana ku dining room ne kitchen. Nange atura mushansa line ri. Sorry, Vodacom. Mira ndinyori. Vodacom maita fadzwa. Eunice Tasha kwana. Vodacom maita fadzwa. Vodacom. Kaituone kana yapinda tifonere shurugwi. Vodacom rumbi. Vodacom. Manje child support yacho kusuwa ari kuno ku SA kuti anosuwa child support ari kuno ku SA. Otherwise danga Zimbabwe shwata ngomti enda ku child support uko unosunga munhu. Asi zvisina airtime iri kutengwa regaiti munzwe Gribet. Regaiti munzwe keresenzi yawo kuti ada kuti chii murume uyu. Regaiti munzwe. Regaiti munzwe murume uyu Sylvia yawo kuti arumboti chii. Pamela anopenga Tasha hanzi Mary Dongo. Zvakaoma zvagurundoro. Iwo madhongo ake anongoti paiwa madhongo akabva kupiko. Madhongo atongopuwa wona gurundoro kuti dongo vanhu vangonzi na Bubu Dongo, vana Mary Dongo, vana Ani Dongo. Zvakabvepiko? Zvakaoma. Guys, takamirira airtime tinyatsonzwisisa kuti pamwe achiri kuda chimoko rega itinzwe kwari. Vodacom noli, Vodacom. Vodacom. Yes, anda kusungwa. Anzi na mimi microblading here. Inonzi kwaichi Omba Bros. Anzi inonzi Omba Bros. Ameno kuti zvinosiyana papi. But inonzi Omba Bros. Haisi microblading. Omba Bros. Vodacom guys, itaiti fonera vasati varara. If you are in a foreign country, you cannot have maintenance. Yes. And for what have background. SIS MELLY. I mean, Mastanga wonder, guys. Mastanga wonder such a Ramadan go days and I rock one is a Meridongo, SIS MELLY, chief, Minister Mangwana, a detective. Man, I is a mustache. I'm hoping the home sort of going to go tower. And more. Ane 30, kwede 13, ane 30 years, 30. 30. Kwanza inonzi Omba browser, meno rufara page kuti, meno zvosiyana paiko. Meno, swedi Omba browser. Ndizvo zvameno, togozviziva. Ndangonoitwa ndangona chinzi kwa Omba browser dzinolasta chichi. Tekangoita asi zveshwa munozati unlast asinoenda kuritachika guys. Hamunozati retouch yainenge chinzi 6 weeks unobva waya kuritouch 6 weeks andimoziya. Ini nanhasi asanoenda kuritouch ndakaindako ka ndikatontora nemari yangu musikana uya ndabhadhira mari online anobhadha bukiwa online ndainda kuya ndikati ndaya kuritouch akanditi retouch yeyi apa
imbodzokerai mabrozi nyaka zvinakira aya mukwanza mune chi hamene zvawedhira anoshandisa dzokerai muchazodzoka kana madi iko zvinatori perfect ball vandadzokera saka chi ndozomirira kuda kana atanga kuameno tichaenda zvadii hatizi asi une mari yangu yeritachi asina tomboitiwa ritachi anombaona yaita here airtime guys tiwane kufambira baba yaita here tiwane kufambira baba ava guys tione asati yaita haisati yauya airtime haisati yauya airtime haisati yauya airtime saka kuuniversity uku andilecture here nai murume ndilibrary assistant but anomboita zvekulecture at times. Anombobva kulibrary achienda kulecture vanhu anombolectura mastudents ameno zvavanoita ikoko kukati. wasiye unoshanda akaenda mabhuku oh okay saka unopiwa zvemari pauniversity apa asi pauniversity ndipo vanhu vanenge vachidla mabhuku saka unofanira kutopa mwana anofanira kutoziva importance yeeducation nokuti atorimo mueducation imomo anofanira kutoningirira kutopawo kutoziva education because arimowo mueducation industry anofanira kuziva kukosha kweeducation yemwana. Besides that anoita kuti zvekutenga nekutengesa mota saka handingamboti munhu ari kushaya mari. Ndaona status yake yakataura kuti hanzi we buy and sell cars. Ndaona status yake yakadaro. Saka ari kutongozi. Anombocheka kudai. Ari kutongozviitika. Pamukudai azoblutika. Airtime yaiswa. Thank you Maita Fadzwa. Thank you very much. Thank you Maita Fadzwa. Thank you but i20 rand manje ka 20 rand haifoni kuZimbabwe. Tinongoti hello yobva yakati 20 rand haifoni kuZimbabwe. Patongoti hello ndambocheka kuti pamukudai zoita deliver times 200. Dixon inamboningira ko uyu mwana ari paprofile picture uyu ndewake mumwe ndo wake nemukadzi wachona ikoko. Okay ainamboblutika haina haina regai tingomufonera kakatauya kata notodii kozi kuZimbabwe munhu wacho hatombodi kungwadzwa handiti hadi kungwadzwa mati hadi kungwadzwa anobloka handiti anogona kubva atobloka because last time paakataura natete vangu nenyaya yefees akabva angoenda offline. Alright. Wachiwa nonzani? Mwana nonzani gazia? Munana wash. Iwe uchinzani? Anozvanisa kuti chi? Aizvanira kuti Bia. Bia. Yeah. Airtime inoti katira tisina kana kwataenda pa fair. Right. Rufara page number yakapinwa apa. Number ilipinda. Hello? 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 Handisati network yakana kuti chichiri kuitika.
Right, regai try again. Zvinoedho kupera kwe-airtime yedu ikokuku. Line busy. Iwe asi akaona namba dzaSouth Africa anobva afunga kuti ndiwo hazvisiri zvere. Kanimbocheka. Maybe. Kanimbocheka kuWhatsApp kuti ari kudongorera here. Asi uyu hapo pana padiaries asina kutomboenda kuWhatsApp uyu nema padiaries hapo. Ako Hapo. Because akatombodzera enda. Thank you, Aisa airtime. Thank you very much. Inogona yadarirwa namedhem. Pamwe yadarirwa nemukadzi. Muri right. Pamwe yadarirwa nemukadzi. Rufaro, thank you very much. Rufaro, ndaiona airtime. Hello? Ai, network. Network. Get try foot. Pamwe yadarirwa nemukadzi muri right akanzwa achida kunzwa voice. Zvino hando dzandati akavhusira chirume indazisati mukadzi angona kubata foni denda ngoti hello. Manje mukadzi wacho ane moto. Ane fire? Ane fire usingaiti. Nhasi tichapisiwa. Iya network kuZimbabwe straight zvayakuita foni yacho. Yakuenda kumailbox. Pamwe ato mukadzi wacho uri right iwe. Abva nodzima foni. Anogona kubata dzima foni mira itinzwe. Hanzi naJimmy ndo paida PayPal apo. Jimmy uri right ipapo. Uri right. Ndichaiita, ndichapadzikana andiselina kuita PayPal yacho. Ndichaiita PayPal yacho. Sure ndo panoda airtime apo pakubata mashurugu apo. Mukadzi wacho asi paFacebook ere naiwe. Aripo rega ndikuisira zita rake kwa. Saka mukadzi ari padiaries zvenaiwe pamwe. Pamwe mukadzi ari padiaries. Yakuringa. Hello, that's Dixon. Muri sei? Tiripo wewe. Zviri kuri sei ku Zimbabwe? Kuri right. Okay. Muri free here kutaura? All right. Muri kutaura nevanonzi SIS MELLY's diaries. Hanzvadzi. Sorry? Muri kutaura wana SIS MELLY's diaries. Hanzvadzi ndauyawo zvangu nekuzvidikupisa kwamuri. Ndauyawo nekuzvihambula chaiko nepisi zvakare. Munoziva kuti kunonzi don't shoot the messenger handiti? Kunonzi don't shoot the messenger. Hanzvadzi ndauyawo ini nekuchema pane munin'ina akaita reach out kwandiri anyway. Ini ndinouya hangu kuseri kuti taurirane mune zvakanaka zvisati zvazosvika pakuipa handiti ndiri munhu wemedia. Anomaona zvindakudza kuti ndinonzi SIS MELLY's diaries ndiri munhu wemedia. So pane munin'ina akauyawo achitaura kuti bedwe ndofunga mune mwana mese here anonzi B anzi mwana anonzi munana washe kudii ari kuda kutaurawo nemi. Saka are you up for it? Ma? Ndatini ndine munin'ina akauyawo nenyaya yakewo ari kuda kuti ataure nemiwo kuti aise chichemo chake kwamuri. Handizi kuti mungave mune nguvawo yekuti mutaurane. Tinoda kuti tisolve zvakanaka kuseri nyaya dzisati dzisaenda kumamedia kuti tisadzise kumamedia. Saka ndauya kwamuri. Saka ndingamudedza hangu auye pane imwe foni kamutauri tiwisane. Ndirai ndione. Iri kuringa. Hello.
No, ndikubvunza. Yeah. Main Bia, tina baba munana panapa, pane phone. So you guys, I believe kuti mune unfinished business. Ramina also kutaura kwakaita, but normally inandi sezvandakakudza kuti publishing yainenge one sided. Tisina kunzwa to the others from the other side, and also you guys mutofanira kutanga mataurirana moricha in agreement. Kana zvazoramba ndopanozoonekwa kuti way forward yofambiswa sei, handiti nokuti tiri vanhu tese. Saka baba munana vari panapa. Chimoriso baba munana tauri nawo zvakanaka tinzwe kuti munosvitsana papi. All right. And then aiwa munotanga nekumhoriso zvibaba mwana naimbiya unomhoriso kababa yemwana naimunin'ina tsika kantsika maini makadini akasimba ndadaudzwa kuti muti zvine nyaya kuchengeta mwana. Unfortunately, ndakarasa number ya mama. Unfortunately what? Anzi ndakarasa number ya mama. Okay, gandivanzwe inini ndenchizokudza kuti vari kuti taura yenyu hanzvadzi. I could be feeling something, but unfortunately I missed the number somehow. Okay. Saka you missed the number yekune mwana kuti mukwanisa kuti meet the part of your deal. All right. All right. Ko mamende kunoona mwana fair in person. Sorry? Amuone mwana in person. Hanzvadza munzi kunyara naye mwana mai yangu shuwa mchiti kwa it has been no kunoona mwana wenyu. Chokwadi mungatiza kuinda kunoona mwana pamameno kati kukara chungori kuZimbabwe ikoko. Munokwira munotsvaga mwana munodhimine right kunodhimanda ndokunda yakuzoona mwana. Muonewo mwana mudzokera zvenyu. Please, hanzvadzi yangu. Right, Bia, hanzvadzi vari kuti vakarasa number dzekune mwana. Apparently. Saka menoti poitwa sei? Adifunga kutaura chokwadi because message yakatoona I think 2 days ago. Achifungidzwa futi nyaya iyoyo nemwana but akangoplutika. So dai aida kunzwa kuti number ndoiwana ku I think angadai akabvunza on that number. Yes, sister yangu yakamsendera message. All right, let's not go. I think this guy arikutongotsvaka a way out. Okay, let's not go back. All right, kuti akambodai akadai, and let's not quick to judge kuti aiwa I think ari kunyepa and what not. Since waunza nyaya kwandiri iwe unoziva zvandinoita basa rangu unoriziva. Takutoda kutangira pano. Ini kana nyaya dzichiya kwandiri ndinotangira nepadzawira. Anditi padzawira ndo pandotangira. And we have a brother pana patinaye Dixon pana pana kutiza ari pano. Anditika and zvese everything zvese zvake Dixon semunhu tambo investigator zvedu takuziva information yake setinayo. But inini always, as you know, I always believe in talking background before musati maita zvinhu izvi zvese zvamunoda kuzoita pamberi apa. Ndosaka ndati no, the only best thing tine one side of the story, we need his side of the story. So hana kuramba tanokuziva hana kuramba mwana wake ndozvinhu zvandinifadza ati yakarasa namba andika let's give him the benefit of the doubt andika so hanzvadzi tingatarisira kuti mwana muchaendisawo something rini kumwana mari yemwana rini kana mawana namba. Okay. Apa mati muchaenda futi zvekunoona henyu mwana. Okay. So handisi kuziva pane zvimwe zvakataura here nhai uruda kuti vabvise chii pane chii chiri kushota pazvinhu zvemwana vanofanira kubvisa chii chacho daibhiya. Okay, I think hangu chikoro chiri kuenda mwana I think anofanira kuchita look into anofanira kuti at least mwana achinjwe chikoro ndozvandiri kufunga because like now ina hangu personally achindiitire the standards they are not okay. Also anofanira kuketa pane chikafu chemwana sababa clothing now takunda muwita. Yes, I can play my part but yes sababa I don't remember the last time yakati amtengera anything. I still remember I think last year paakanzi akamfonera akanyepera mwana kuti ndiri kuuya ndichikutengera something. Up to now mwana achida akangoita hold on to that kuti tetu vangu vachauya vachandiikira chakati. All right. And that's Dixon nemusikana uyu nabhiya uyu makasiyana zvakanaka here.
pamakasiyana nabhiya makasiyana mune zvakanaka here? That's no problem, man. Mamusina problem. Saka munofanira kuita cooperate. Muchiri kumuda here? I think okay. Aha, hazvadzi ko muri kutsenga-tsenga muromo wani. Panapa ini ndinogadzirisa nyaya idzi hanzvadzi. Taurai zviri pamwoyo penyu, tingotoisovha nyaya ikawani. Taurai zviri pamwoyo penyu, titongotaura nenyaya, titongopedza. Hamusi mauya kwandiri, handiti musikana wenyu ndiye auya kwandiri. Budai pachena, then toona kuti inofamba sei. Muchiri kuda here chimoko? Saka muchiri kumuda hanzvadzi. Aiwa hazvina kuipa kandorudo rwacho hazvina kuipa. Handiti munhu unosazvi pamwoyo pake because pamwe munenge musiri kuenyesa explain feelings enyu kuti ari kufamba sei. Saka mukanyasotaura zvazviri kwandiri inini kuti no SIS MELLY nyaya iripo ndeyekuti inini musikana wenyu ndichiri kumuda ndichiri kumunzwirawo shuga and ndotaurawo pandotaura naye paya ndichiita masessions angu naye ndoona kuti ndorovererawo sei. Handiti maona. Unfortunately, my phone, my battery is about to die. Mati? Battery is about to die. Oh, battery. Saka Mati moda kutaura naye? Yeah, later. Later? Yeah. Alright. Saka pakanaka alright motaura. Ini chandodana nungozochita kuti ndizo publishers ma picture yenyu nenyaya dzenyu chichi kuma media. Zvandisinga ndinoda kuti muite meet your end of the day. Muite co-parenting. Anti kana mchidana nenyu sezvo mati mimi amusuda kutuma inini muda kuzvimirira kuti mutaure naye moga chimoko chenyu muchiri kuchida then aiwa panenge pakanaka mutaurirana. Handitika zvomema kuita barike hanzvadzi. Hello, ndati zvoshanda here zvekuti media. Ameno kwamuri kana kusingashandi but kune vamwe zvinoshanda. What I think is Mati? What I think is dialogue is noble than maybe the blackmailing part because it may not is some detrimental effect. Inenge siri I said I think I eat blackmail zvedu because inenge siri blackmail but zvinotoita and we have seen it destroying a lot of people. Pakawandisa because remember zvema internet doesn't forget. Anti munoona but zvamukutaura kuti dialogue iyoyi inobatsira sei zvatiri kuita izvozvo it helps a lot. Ndo zvatinenge tichikurudzirawo izvozvo. And to me, it works the same way as an maintenance and stuff. Like you engage the cost and stuff, but you move into the welfare manner. And I think I get one actually. When you try to rope in the cost. I think and that's genetic and the chokudai so. I think genetic and chokuti imimika two parties ndimunenge matadza kunyatsonzwisana mukawirirana. Maybe positive the other party inosvika pakufunga kuti gandidaro but I think munyatsowirana zvakanaka zvinhu zvenyu zvichansofamba zvakanaka andimbooni need yekuti panaitika zvese izvozvo sezvamangotaura panapa tinondoda kuzotaura naye and inini ndakaratsa phone number I'm going to meet my end of the bargain and I don't think then kuti you guys are going to have any problem itai zvemwana ndewe zvamukutaura mega nemuromo wenyu kuti mwana anenge akaplaniwa mimi akati toda kuita mwana wedu saka mwana doesn't have to suffer because of my decisions enyu munenge maita imi vanhu vakuru anti mashona saka ndo patechida tichinyatso kuonesana saka anyway she's there she's open Bia Jiki wants to speak to you antika please hear him out antika mwana moyoita agreement mwana ngaachengetwe anditi saka imanjodza muna kundipindura munenge moita barike munenge mozoita barike dati munenge makuzoita barike here kana makutora zvenabhiya makutoseka Let's begin to talk about this another day. Oh. If you don't mind, another day. No, I don't mind. I'll come to Taura Toga. You look ceremonies kuti muda kupafambisa sei. Then tonzwisisa. So that kana muchida kuita barika tinobva tatongoisvisa kuna Bia aita achidecide zvaari kuda kuti ari kuya here kuzoita muri kuita zvotumba kada tu apa munobva kwanisa here musana wenyu wakanyatso simba here imanzvadzi vakaita tu musana wenyu wakanyatso kusimba zvokuti munozonyatso kuvakwanisa here kuvajima vana vachidikika munozvigona inyu nyatsojimasi
Plus kwa munobva kuchinhoika kunodliwa mushonga uko. Saka munonyatsojima zviri bhobho kuti vese vari tu kana zvichinge zvafamba nenzira iyoyo. So now live because if I say anything I comment anything. Okay. No, hapana kuipa hanzvadzi yangu. So I'm just happy kuti muri kuda kuti waru uchitaura nayo raituonesanewo. Ndoda kuzongonzwawo good news kuti no mwana akatumirwawo zvamakapromisa mwana. Winter yasvika mwana atengerwa tracksuit yake nejuziwo kwaendawo nechikafu then sharp kama unenge watotanga chengetai mwana pamwe muri kuchengeta mbamenyu muri kuchengeta doctor pamwe muri kuchengeta president wamangwana you never know anditika saka vana havana chavanoziva. Do not let the kids suffer and musadeprive mwana mukomana ona namaprofile picture yenyu kuti azive sisi vake anti mazviona mangwana vana vanosangana murodhi vakanyengana vasingadzivani kuti ndibrother nasister. So itai kuti vana vazivane kuti tiri vana vangu ndibhudhi vangu ava ndisisi vangu ava because vana havana chavanoziva anditi. So ndokutendai zvangu hanzvadzi bia vari kuuya kuseri vari kuuya kuseri then motaurirana munzwa nditika then you give me feedback. Inini ndichavavinga vati ndiuye kuseri ndichavavinga mangwana neyangu ndichafonera mangwana neyangu yemusana iyi ndiyo kuti pamusana apa vakanyatsa kumira musheri. Alright, nenchukudai. Alright, pakanaka. Hanzvadzi morara zvakanaka nditi. Sure. Right. Saka mukoma vachizvo ivo vachada kuti vataure nasi 6 but chiripo muninginaka murume uyu ndaona sokuti ngatichipere ngatichisiyana nazvo tozotaura nditi totaura okay because hanzi titaure kuseri that means is watching apa ndinowanza chitika mugozo yakuseri totaura saka that means saka totaura kuseri. SIS MELLY anogona ipapa kuti ndobvisa mari yakati achinyepa ndozvanotoita. Inini ati ndiuye kuseri anditi ndiuye kuseri iwo kanzi uchafonerwawo indi kanzi ndiuye kuseri so meaning to say kuti chi comment anogona kunge arimo comment I doubt maybe but I doubt. Unless can maybe an ghost account. Ko kana medium varimo. Andizivi but ndakuisira zita rawo. But vanhu vanochinja mazita but pataurwa kunzi mugoya kuseri ndo statement randabata iro. Kuseri kupi kana tiri toga. Nai. Andowazviona. Ndofunga nezvaari kuka. Saka right pakanaka iwo chitaura naye kuseri kwacho tinzoti aufani ndichamuvingawo kuseri kwacho pandichamuvinga ndokuedha futi pa3 way kwevavo. Alright saka ndoita sei ndotaura naye paWhatsApp taura naye paWhatsApp apa womubvunza kuti saka totaura rini mangwana here kana nhasi tozorada kuti chi toda kungoti mari yemwana chengetwa. Alright iri bo satozonzwa newe. Okay SIS MELLY. Right munenge makangorambana guys mune unfinished businesses munenge mune ma unfinished businesses aiwa ndangoita careful mags masvanda kuti pandanzwe kuti kuseri andowana pandinetsa ipapo saka ndangoitawo kuti pave careful andichimaona ndangoita kuti pave careful andichika hanzi I doubt nangu magolide afasi zvipure magolide I don't think so inini I don't think so I think this guy ari kuda Mana is the first. Mana is first priority, but we have to have a corner. Kelvin, imimi mana gribed. Kana tichiku vingai, and it. Mchivinga na SIS MELLY diaries. Weku media. Wamnenge msunga SIS MELLY afa kuyane enguli yavo. Inoita kuti zvinhu zvifambe. Kote enguli yekuti timanikize munhu mukona tipushe munhu mukona ozosvika pakuti ora itai zvamunoda. Ukunzwisisa. Muri kunzwisisa kaipapo. Inini kana mukauya kuna SIS MELLY mukati SIS MELLY diaries kana kuti sisi amupurisa kana SIS MELLY kana kuti SIS MELLY dongo antika nyaya iyi inini munenge munotendera kuti ndindoone approach yangu zvichitadzana nenyaya yacho because ndinenge chida kuti zviitewo favor yacho zviite kwauri iwe kwakusaiti kwako zvikuitire nokuti tikangoenda kunobhomba tine vana gribed vakafanana kunge uya akazembengodzoka achiti ngatitaura nasamboti bomba anzaniko wemskana uya anzaniko vemskana veCape Town apa
vekumbopana mari nemusikana wake wekeptani anzaniko ndakanga mazita rake. Oh, thank you Fabi, thank you Fabi, thank you. Aindofona itako animaona. Saka ndo zvandaitira muri kundikuisa, muri kubata point yangu ka guys, muri kubata point yangu anditi mukati mimi munhu zvekuti nezvodana zvinakasa munhu ngaite aiwa munhu anotaurwa naye zvakanaka. Kune vanoziva munhu anonzi softiwa, munhu anosoftiwa kuti afambire mberi nebhora rake handitika mauniform atengo zvinhu zvidi animaona, as long as zvinhu zvenyu zvaita, because kune kwekuti ukamhanya kuenda nehasha kuti ndazouya iwe kurumidza kudai kudai kuzoti imi mai mumukwana imi pandakamita makamuripo itai zvamunoda, then yofa yakalodha. But munoona kuti vazhinji pana pavatakafambira nyaya dzavo dzakatibudirirei because of approach. Nyaya dzevazhinji even chikwere chako zvimwe zvakabhadhagwa because of approach. Saka approach is very important guys when dealing nenyaya dzakadai. Dickson animaona. So ini ndichazoudzawo munin'ina kuseri kuti aita ndari kujoni. Ari kujonika uyo ari kuZimbabwe. So that mwanadi achengetwe. Iye achigadzisawo zvinhu zvake kuti zvimire zvakanaka. Animaona. So ndozvandoita guys. Handingazongosviki nongoti guys zvikazodai aiwa hazviiti. Asi nichandaona chiripo ndechekudai so fair pane unfinished business riripo both sides. Pane unfinished business riripo. Ndo randatoona inini. Unfinished business riripo. Vese vari vaviri ritoripo. Unfinished business. Ndariona zvangu. Ndazviona izvo. Saka ndomiraitiwe kuseri kwacho kuti zvichafamba sei. Antimaona. Thank you John. Anomaona tozoona kuti zvinofamba sei. Nokuti vakadzi vakanda vanoshungurudzwa nevarume. Kune yazirume rakadasa bongo. Bongo unotove nenharo chaidzo. Bongo unotove nenharo chaidzo kwete dzekutamba. Kune munhu akadasa bongo kudza kuti okuchinjira inyaya yekuti kudza kuti kupiko totori netsvimbo dzataidai munomudi. Yeukai ndiye vanataura pakutanga papa kuti ndenyaya 2 dzatinadzo maprojects 2 atinawo. Musikana uya wekuBotswana nevana vekuHopely kuti vavhure chituckshop chavo. Musikana wekuBotswana hanzi namai vacho akati ari kuuya kumba this month end. Saka ndakangoti aiwa musandipe feedback zvenyu kana azosvika kumba ndo pamunondidza kuti musikana auya totangira ipapo. Kana asati auya ini musandiudze zvekuti zvazodi asi kuda kunzwa mafeedback aya. Zvatakawirana padiaries kana kuti asvika kumba mozondudza kuti auya totangira ipapo. Andimazviona chete. Plus kana uchifika wana gribet vevana uchibva kumedia unofanira kutoseka navo so kuti vatonge kuti ha but momusation wangu ari free. Unofanira kutoseka navo because ukangoenda wakangosunga muromo wakapfeka fesi yehure guys ka zvokwadi unobhombiwa ukabva ko watokwira BP. Hanimaona saka seka navo kana seka navo vanonyarawo kutuka. Hanimaona vanonyarawo kupindura rafu. Hanimaona zvataita hanimaona tatotoseka kunge tozivana asi hatizivani. Saka inonzi communication skills. Ita kunge munhu wagara uchimuziva kudhara iwe usingamuzivi kuitira kuti nyaya yenyu ite smooth kufamba zvakanaka. Hanimaona ndokuti nyaya yenyu inyatsa kufamba zvakanaka. Usamhanye kuti uti papara seka yese hanzvadzi chikazodidi anotoshaya kuti kutuka yachikudikana kuti takubloka yanokubloka yachikudi imi muchifara naye mozopinza zvenyaya yenyu zvakanaka muchifamba muchidaro. Saka communication inodiwa. Vamwe venyu apa vana gribet vasi kutomboramba vachengeta vana but communication yamunosvika muchiita kana maenda kuna na gribet anomaona ndio inoita kuti mukonane mupesera musingasawirirani hamuchatawirirani pakutaura. Saka communication itori important. Handiona munhu kamusvikirawo zvakadi zvakanakawo naiye anogona kutonyarawo utodiwo handiti mazviona. Saka dzidzai kungoti uve unonzi mungoita patience kune vamwe vanhu. Hanimaona kana kuti relations idzodzi mungogadza relations dzenyu nevanhu kwete kunana gribet chete even mumacomment section pafacebook apa and usangove munhu anongotuka nodi interact with people. Sekanawo zvakanaka unototukwa nemumwe munhu anongoya uchikutuka kudai so. Hanimaona dzidza kupindura mutotukwa kakawanda guys munozviona mazana munoona macomments angu imi munomaona kuti macomments angu atuki back ndokupindura zvakanaka. Ndinokupindura zvakanaka. Ndine handizoti ndianzvadzi chiedza vavhangira thank you. Handizoti hanzvadzi kana ndisister vane ghost ravo rinonzi usataura zvisina musoro vanga vari pana pachiti hatibatsiri musikana chichivava kudai hanzvadzi yangu kana kuti ndimunin'ina wangu handizivi vanonzi hatitauri zvisina musoro. Vakomana ghost rinondituka iro riya regai ndichokuudza ipo pano asi handina kwabloka handimavanza ndasvashara SIS MELLY tinobatsira kudavo vanobatsira neakaunti yavo iririwo handizivi hangu.
asi chedu zakumasitituku vanondibvarura mukoma vaya kana kuti mainini vaya vanondibvarura pese pangoti walife udonenge achiti handipo here vanongokanda zishoko ravo musuno vaituka munhu kwake tuko vachituka amene ndiani aituka achinzi fesi inenge makwai fesi inenge magaro ameli ndikangoenda pakomenti yavo ndikati zvonai hanzvadzi kunda kukanganisira ichii ende mwari ave nemi munozati ndakaona munhu achinyara oga ivava vangwarapa hanzvadzi ava vanga vachitaura zvokuti simela chipi munhu vane zita rakanzi satauro zvisina musoro ndinotovaona pakawanda ndapavabloka ndakati handipavabloki kill them with kindness vachikutukaka enda ipapo unokilla with kindness ndavaona ina ndakana chandambokomenda chandambodi vari kutotukana unomwe munhu vakuti zasta rangu mukati handizoti magaro angu acho vaitukira munhu iye vakamaonepi vachiti fesi inenge magaro ameli handimaona ndakangoendapo ndikati naye hanzvadzi kunda kukanganisira ichii kwandakakuitira ichii kudamuri hanzvadzi kudamuri sisi handizivi mhosva yangu nemi ndei ndakaona vachiita kunyara handimaona nhasi ndahovaona pano vatoriwo kuparticipate chaizvo mucomment section saka ani munoona sometimes you just kill them with kindness kana wazoona kuti aiwa vari vhayo umwe munhu anongoti comment chaiya unoisa paunenge watuka paipaka inotoditembera munhu anogona kuti aine kuisa kuti ufunge sorry ako zikomenda ndaisa rere that was harsh handiona akutokupawo enough respect yekuti havana mbondituka ndakavatuka vana kundipituka handiti kana kuti umwe munhu anogona kutongodi kutongokontinya achidaro kana azokontinya aona kuti waona kuti aiwa iri raenda harisi kutomboda kunzwa kwaisenge chigrupu chev11 asi wanyogwa here Josephine Mamvura waita sei hanzi I saw that comment as well zvakaoma Savana Rose wakaiona kwaketina hanoona so kana wazona zvaramba zvichienderera ari kuramba achingotuka iwo wamutiko naenda kukanganisira ichi ndopaunobva wazoblokawo ina handingomhanyi kubloka ndomba kupindura zviripo light ndikaona kuti yezvo uri kuramba zvichienderera mberi ndopanozo and some people are obsessed with it aiwa vatete variko vanotoziva kuti amanotokamaunepi variko vanotoyazoziva kuti ava vatori obsessed neni zvachose ariko semumwe munhu semumwe mukadzi so vanomwe mukadzi so mukuru so pedziziva sina kuti Sisi Melly anenge ari pamanevhu Sisi Melly this Sisi Melly that Sisi Melly pedzizuva asina kuti Sisi Melly pedzizuva animazviona pedzizuva asina kuti Sisi Melly ndofunga munomuziva vakawanda ini ndakabloka kudhara was ndounoti yezvo nei mwari munoziva zvandakamboita mina ndikudza zvandakamboita namama ivavo so who knows zvandakamboita namama ivavo ka ndikati yezvo naini mama yava everyday vanongoti meri pamalive avo zvakaoma ndoita seiko namai ava ndobva ndadini ndobva ndavavinga mucomment section ndaona vatanga kuri kutaura nditongozvona handikomendi mazanoka nditongoonawo live kudava vakamhene vakafunga ndandipo here kana kuti amana kubva vanyora kubva zvavakanyora mucomment section ndobva ndati nhasi ndavawana ndobva ndaendapo ndikati nai mainini mhosva yenyu nemi yachaichayo ndei mhosva yangu ndeyekuti ndakakuacceptaiwo here pamairambwa nezimbabwean community asikana ndo mhosva yangu vanhu vachikuti munopenga ndikamira nemi ndikati hamupengi munoti anopenga makaonepi mapepa ekupenga ndo mhosva yangu yekuti everyday munongotaura zvokuti Melly mva kana chiripo chindakukanganisira ika sorry henyu mufunge kana chiripo sorry henyu kana chiripo muri kunzwa chikanzi aiwa ndakunzwa mukoma wangu ndazvinzwa zvapera sorry aiwa zvapera shuwa kuchisina hapana ufunge chichichi makandibloka kudiaries saka ndo zvawanga wachifira chichichichi ndikati aiwa tatenda sorry zvadi zvapera kuchina zvangoenda 2 days zvakwenda 2 days rechi3 vanomaona rechi3 ndikawa Sisi Melly ini nei mwari kuvatanga futi ndikati medweka kana mbodo nikisi aiwa rega ndiblock account yangu achishandisa dzose richingobloka dzose anomuona dzose vanangoti block asi ndinongowana nhasi kuti vanenge vachimbopenga nokuti Sisi Melly ndikati guys inchindiregai guys ini handitozivi kuti handitozivi handisiyei regai vataure vachazosvika pakuzonyarara hwavo ndangazvigoni nokuti ni mhosva yangu chai handiziva ndachandaka vakanganisira handitozivi samupoint ndaitosekawo tichifara handitozivi kuti kanganisa papi saka regai havo vangotaura kuti Melly wacho zvoningati kudii kana vangofunga chite Sisi Melly this Melly zvakazodai Melly paSouth Africa zvakazodai Melly
kwete kunge tinozivana apa tizivana setambosangana hatizivani guys. Ndikati ero saka munoona kuna lokutachindonando nemunhu haaregi kutaura nezvako zita rako riri apa pakuti vanenge vachikona ini ndoga here pamidhi apa ko vamwe havavaoniwo here handizivi asi chamidhiya yakaoma sikana animaona saka anyway tatongozvijaira kuti ndogema racho riripo zvakafanana negosi rinongonditukawo irori rinenge rangonditukawo ukazoda kunyesa kuti uripika muchiona kuti vamwe zvigosi irori kuuk uko kana kuti kuamerica nasenda kuenda kuuk kana kuamerica handitombokuzivi asi ukaona chituka america ungati anomuziva ungati anomuziva in person ukaona achikubvumburudza ungati vanhu anokuziva hapana nenge achikuzivawo zvaanochidawo but anyway ndavajaira ndakungoseka anomaona ndakungosekawo ndingoti vana vadiki ndingagodiri kaningotarisa vamwe vacho vanhu vakuruwo ndozvavarega ndingoonawo ndichidarikawo nchiseka muzagaizina handimbotobatikani navo vanhu vaya handimbobatikani navo bvunzai kana madhibini ndotoseka ndichiti hanzi zita renyu rinovabvisa straight. I think so. I think zita rangu rinovabvisa vanhu stress. I think rinofaisa futi mapeji nemagurupu amene ukoko saka ndinochera madhibini ukatobvunza ndototi madhibini mazviona here ndotofanira kuzokwanza kwasimelise isingakubatiri kuti nai chero zvikandibata ndigodi ndifele stress nezvinhu zvinani basa rose regai nditoseka kuti zvinyasa kutofamba regai zvakadaro anomaona ndozvandakungoita handimaona. So guys tosangana hanzi lowakati apakati tatenda saka tosangana nemusi Friday paconfession anditika takanotenga neFriday nemusi Friday tosangana paconfessions anditi vane confessions dzavo mugara mandibata vane nyaya dzavo dzamuda titaurawo ushare uite sei. We can't join people, we can't always join personals, we have our own things. Yes Chiedza, yes and I know what I refuse is to be hot-spotted and to be hot-spotted to hate munhu aiwa inizvo zvandiite. I have my own opinions about munhu. I analyze ndega munhu takamira sei handimaona ndozvionera ndega kuti aiwa munhu akamira sei kana ndaona kuti zvandikunda ngomakurira ndinobloka kana ndaona kuti kungofarisa uko paFacebook uko zvimwe zvina basa munhu nompowe chance andika kana wangona ndozvega andi hotspot ndinongoonawo ndodarika handimaona chete. That's why I always tell you kuti guys saka nchigara chikudzai guys kuti mukaona pepa kandotukawo mastatistika it's pointless kuti mugwehondodze kuti tikugwira SIS-MELLY, very pointless. Ingosiyai zvakadaro ingotarisai modarika nokuti hamufi makadzipedza hondo dzacho hamufi makadzigona ingotarisai modarika. There's no need to fight. Motozvibvisa vana mwari nokuda kuti muda kurwira SIS-MELLY serai nazvo zvinopfuura. Words are cheap, talk is cheap. Regai vataure zvinodarika zvina kana basa andi azvitichinji chinhu handitika hanzi always kuda chido black maya chido black maya maya nai chido vasikana kana haona kuti ndikangomudawo ariko zvinenge zviri right. Some people you just love them kwavari koko ndingoti ziva kuti ariko akaita dambudziko ndotorwadziwawo andimaona akanzi arwara maybe ndopandichafona nchiti uri sei sawi ndapedza apora ndobloka andiwana usaise mukona kudai mudhuze musaisa vanhu mukoma ndozvinozoita kuti mukuvadzwe zvokuramba uchingotrasta munhu same time ndozvinozoita kuti uve enemy yakaipisisa chaiko. Saka kana watongoona gara waavoida andimazviona. Saka Friday tosangana paconfession guys, paconfessions kuda ndichaindako nacomfort ndine zvinhu zvacomfort zvandoda kuti ndinosira comfort andika nakuda. Saka anytime apa maybe ndichaenda paweekend I think kuti ati kuda ndikwanise kumuona maybe ndichaenda paweekend because kune zvinhu zvandakatenga zvacomfort zvirimo muno mumbawo anomaona zvoda kuendesa kwamaiva comfort. Kwamaiva comfort kunonetsawo kuti hakuna kana network kuyakuyawo ndichova kuti ndi amene chaona toita sei tichaindako tagasa tinambonomuona tinomuona tinosiya ndakanda tumigwa mapikicha emwana saka pakazotakatenga zvinhu zvatinazvo panapa zvikuda kuti zvidi zvinde ikoko saka ndichaindisako anomuona tichinomuonawo kuti mwana afamba sei akura sei nekuvaudza kuti hamukaona tisina kuuyawo mongokavhawo magepu zvinenge zvakadi zvinenge zvakangoomawo andimaona tichinovaudza ipapo haiko zvine muchina ndakuinda kunovaudza chokwadi kuti mukaona ndisina kuuya sikana kavhai magepu imurugwa mune takshop kavhai zvinhu zvinenge zvakatotomera kusati kuti pane pasina kana zviripo munogona kutauyawo semawira tangoitawa ndiko zvinoda kuti ndivaudze chokwadi kuti vativadi vazive because truth breaks no friendship anditi kuti vazive chokwadi because zvingandiomerawo kana neni andimaona hanzi shamwari yamai comfort Max ndane nguva pingu yahaagari kuyakuya saka ndimuoni andimuoni pingu yahaagari kuyakuya saka ndimuoni
kuti ndiende kunomuona handingakwanisa kuti ndimuone. Asi kune vakadzi vaya vandataura veJoburg vaya, please kana manga muchirevesa mondibata muwane mafood hambers enyu handitika muti muite. Kana uri mowa mucomment section unofila guys nyaya yekuenda kuma inbox kunokumbira mari dzevanhu, please don't do that. Don't do that. Kusura zuro futi zve mamomurozvi akauyazve kumu inbox mangu nema screenshot emunhu anga achikumbira mari. Vane vasangana mucomment section imomo. Antimaona. Saka vari kufila kuti people in diaspora are feeling kuti muri kutora advantage because munenge muchizata vanhu vande kudiaspora. Hanimaona. Kana kuti munenge mamboona chibatsira vamwe vanhu makuvaendera kuma inbox. So guys, you don't have to go kuma inbox vanhu muchinokumbira mari. And if you've got a genuine reason, and kana a genuine case yauri kuda kuti kukumbira, pane mwe genuine case yekuti unonyazotoona kuti uyanotongobatsigwa chero tikangoikanda paimbori 2 minutes pane parita munhu atindoda kumubatsira. Antimaona. So zvakaita amai veclub fit vaya. Andimaona. Vanhu ndangoisa post yavo nemari yacho yatodiwa maitongonyatsotoiona kuti chi maitongonyatsokuiona kuti zvichokwadi it's a genuine reason. Andimaona. Havatorina mari 560 havatorina antimazviona. Then ukauya choko chero kuti handina kana pekutengerana ukangonjira post yako pane mumwe munhu anotongokuvinga kuti ndaona post yako ndoda kubatsira. There's no need yekuendera vanhu kuma inbox. Musaendera vanhu kuma inbox please. Team ari right doi musaendera vanhu kuma inbox please ndapota. I know kuti zvakakuomerai anditika but musaenda kuma inbox. Murume achiri kunhingikiri, murume mai Cape Town, murume achiri kujera anopinda mukoti musi wa 16 mangwana ndi anopinda mukoti mangwana mai vari kuita zviri right machira vakatopera antimaona. Saka please don't go kuma inbox vanhu muchinokumbira mari because musafunga kuti pamunokumbira mari havatiudze. Vanotouya kwatiri SIS MELLY tadai vanototaurawo kuita ramangwana. Don't go kuma inbox muchinokumbira mari. Une genuine reason chaiyo. There's no need to be a hide. We are. Utaratidza sikana muchina ndauyawo kudai soka ini zvinhu zvakatondiomera sikana mbudzi kuzvarira pavanhu kuda kuti ndigwambwa. Handina kana upfumba mangu zvandakana mafuta mufunge ndiri pano. Antimaona. The other thing tiri kuti joinai funeral police guys. Joinai Great Hope funeral police. Inbox dziri kunesa nevanhu vari kuuya chikumbira kunda kuwedzerwa mari dzemafunerals idzi. Antika hatisi kuramba but tikazokudzai kuti takapreacha kangani kuti joinai mafuneral amudi makuya takazvitaura kuti guys kana usina takataura nyaya kuti joinai mafuneral policies handiti iko zvine zvauishtaura nyaya yemari kuti ndokumbirawo mari yerufu because takaudza munhu kuti joinai hamudi. Saka usauya kune problem kuti anzi kwaita rufu kwazodai ndoda kubatsirwa because hatichabatsiri nyaya dzakadaro. Kwave nemafuneral services akachipa. Tinayo funeral policy yedu pano yanditori shareholder inini Great Hope yatiri kuti joinai 100 rand chete muwane kudi kunochengetwa. Amudi kana paita nhamo mobva maya muti tashayiwa mari tachajwa quotation hatina mari yatakabata tongori ne 4000 chete. Anomaona me muchiexpecta timwe 10 kana kuti 11000 ibve kumadiaries. No, hatidaro guys. Hatidaro. Anditika ngatiite kuti 100 rand ndakuzanga tukauya pano kati ndausive ndinoida palife ndoda kutsvaga munhu anondibhadharirawo funeral policy yangu 2 months is 200 rand because handina mari ndofunga unotobhadharirwa ne10 ukaita gore rese usingabhadhari unogona kuwana vanhu 10 anokubhadharira ukaita gore rese usingabhadhari yakakaviwa unenge ukatokaviwa futi pagore ipapo. Hanimaona that's a genuine reason kuti ndakajoina but ndikutya kuti ndikajambira handina 100 rand inolapsa ndibatsire ne100 rand. Abigail vanokufonerai bheki mavanhu makawandisa vanhu vacho makawandisa vanhu vachona vanokufonerai bheki the call center ava vakajoina vana vamadvp vakatofonerwa bheki manhamba akawandisa vanhu vari kujoina vakawandisa saka vari kuenda nemanhamba achifona call back mbijana vamwe vakajoina vakawanda vakajoina muchasvika regai nditombobata iye mukamobusiness kuti because I have to do my follow ups enyaya idzi because hatisi kuda zvinhu zvinonetsa mangwana kana tati tikuita zvinhu tikuita business nenzira yakadai so ngaitwe saizvozvo hatisi kuda zvinhu zvisina nebasa rese tinotoda izvozvo regai nditombovatsika konzi because iva ndotozviziva kuti kana ndatofona tichiita kutoda zvinhu zvine musoro tiri zvinhu zvisina basa kugovena kuti pakapiwa mari yavo imwe mukoma moboys muri sei tiri palife tiri right tiri palife nguva moboys toda kunzwa kuti kune vamwe vari kuti vanhu veGreat Hope havasi vekosera havasi kuresponda kuma-messages handisi kuziva kuti toita sei because hatisi kuda kukanganisa business ratakatanga tobva taputsa futi kana tachiwirana inini kana ndakutaura zvebusiness I take business very seriously and I take business very seriously. At Skita my jokes because people they depend, they look up to me and you. And why even one phone go Nico send up to today? Yeah,
SIS MELLY handitika. Makatarisa pamadiaries apa handitika. Pane vanhu vari more than 70,000 handiti. I know. And ndo varipo. Saka WhatsApp edu, they are already more than 5, maybe more than. Because young issue about 6,000. I know. My messages are set up. So what we are doing now is that we undermined my diaries. At now that but I get a first life here to introduce a product. When I think they are going to perform to achieve my response. I told you mukoma mo boys kuti pa diaries atitomboneedwe zvokuti anzi tichiri kuda ma brand ambassador akadiyadi. I told you muchoko remember ndikuzari pa diaries tinopedza tega ma diaries because we are a family, they trust me, vanongojoina vanouya anditi but isusu takuda chitengo ndavaudza angu ndikati makawandisa vansakosenda iri kuindawo neline ichidaro but nangoda kuti vadi vanzwewo chi nemi saka kuti ticlear backlog yachona manje apa tiri pakati pemwedzi obvious for us to hire more vamwe vanhu vanyowani they have to come start musi wa1 May. Saka chandingokumbirwa hangu ndechekuti vanhu vari kusenza izvo vanotanga kufona vanhu kuma7 and vopedza kana kumapast 8 vanenge vachiri kufona vachiclear. Saka ndingokumbira hangu kuti vangotipa patience dzekuti vangonzwisisa kuti we take business seriously, SIS MELLY, and I don't want also to anadzoke kwamuri it's very serious. You know, I was talking to one companies, they actually surprised because hey, we didn't know kuti vanhu vanga respond. Remember insurance kazhinji vanhu vanofamba vachipega vanhu vachichijoina I know. But isusu vanhu vari kutoya kwatiri vachiti toda kujoina police. Saka zvandinongokumbira ndosaka ndakati inini ndikuuya ikoko Friday SIS MELLY. Remember ndakakuudzai. Aiwa imimi zvangu nemitiri tu izvozvo tino meeting dzedu kuseri tinozivana ini ndiri palive tikutaura dzevanhu kuti vanzwise ndandavaudza izvozvo zvamukutaura izvozvo but nangotiwo CEO vadi vaconfirme because ini ndaudza mirai ndandaudza madiaries kuti ini ndi CEO vedu asi kana zvasvika pakuti vanhu makomplaina ini CEO ndinovahlasera because tiri pabasa. Yes. I'm very sorry. Delays and so on. And the kune vange vakakwanisa kufonera vasati vaona ma reference numbers avo ma forms ava kept from system yakati haya vange vanhu vari kungoita data capturing. Saka vangoita patients ma reference numbers avanouya zvese. You know, we are working very hard, and I'm very sorry for that, and we are going to clear the backlog as soon as possible. Right. Hanzi, how to join? Fatima, you come to my WhatsApp with your number. Just you give me your number. Then the call sender will call you back, and you will join. All the information you have order over pa ivo voku joinisa pa phone and and then ukoma mo boys imwenye yandoda kuti kutsikirira takambotaura ndeye kuti pama diaries ngapabvowa mu vanhu vanoenda kubasa mukoma mo boys ngati hati employee wo ma diaries mashomawo zvawo ku Great Hope uko vane experience yezvatiri kuda izvi. No problem. I don't know if there is any system yokuti tinokwanisa kutora vanhu ava tichiziva kuti ma diaries. I know them. I know them. Don't worry. I know them. Can attack employer what we do? Can attack employer what we do? Come on, boys. With the criteria model to use, we just do it. Pano to capture mazita pano. Antika to the drop of diaries. Then to tangle pap. No problem. She's no it. Because tukuda mabasa kana vachifamba vachijoinisa vanhu kwavanofamba vachijoinisa data capturing iroro kana vachita zvekuti vanoita zvekukosenda kuda kuwedzerwa kana vachida kuzotsvaira mu office kana kudi please let's start by considering pano we are growing visingaiti and I would love vakadzi vese vane ma driver's license because we might get new cars end of June. Toda kuemploy madriver echikadzi like mamwe macompanies pandatiri vanenge vakarowa mainform avo chaiwo
kana pane mumwe ari padiaris anogona ari kunzwa live ine anogona kuuya nedesign yemauniform anogona kutidesignira mashirts zvose nemadress mablouse ngaatouya zvatinoita ndezvekudai mukoma muboys panyaya yemauniform zvatinoita ndezvekudai panyaya yemauniform the admin team will design mauniform ediaries and then totsvaga mudiaries mati admin team will design my uniform but admin team will design my uniforms and then yes and then totsvaga munhu anosona mudiaries ndiye wopiwa contract totsvaga munhu anosona mudiaries ndiye wopiwa contract yekuti asone anditika asone aite mudiaries isusu project ngaingoitiwa pachedu apa imo mukati mungangobva vasoni varimo zvese varimo imomo vanongoita tikuda uniform yakanaka and the other thing kuma muboys number iyi yevanhu vakajoina kudhara yatowanda ndiri kukumbirawo sezvatakapromisa pamadiaries tine mazambia 200 nemakepu nemaheti nematishets anofanwa kupiwa vanhu please number isati yawedzera tinozokonfusika kuti ndevapi vakatanga 200 chaya matishets aya anga achiita kuti achiuya nemazita evakatanga kujoina 200 vaya tivape zvinhu zvekupromisa kwatakaita it's part of the meeting and I don't sangane nemutigadzirise toneyo right no Friday I'll be waiting for you say meeting yedu tinowantirwa singaite tilane fine the policy kutirane vanhu yasaka time yachona I think it's some of these things imimi chigara yemazvinyora pasi so that permitting yatinoita musi Friday ndichanyora agenda ndichanyora agenda ndiri kuseka hangu hanzi kudriva zvituna here kwanditi ibasa just go pa page yawe zororo wakati ndo tofamba nemakumanyukombaya tinodawo neta zvituna makeup guys tinodawo neta zvituna makeup vanogeza zvituna anditi asi dai madiaries imi munotyei kudriva zvituna nokuti munhu anenge afa ari harmless munhu afa ari harmless iko vanonga vamabhoiza rokudubuda zvituna everyday animaona imi munhu anenge afa ari harmless munhu anenge atozvinyararira zvake plus remember yangove body yangove nyama iyi mweya wainda saka munhu anototyisa munhu anofamba uyu munhu akafa anazo akavata apa nazvaanoita animona saka alright mukoma boys no problem sharp tobatana Friday alright sure right guys ndemozvozveudza zvitunongo munozvezveudza zvituna muchezveudza zvichiri kumasuro kuchizvezveudza mota uchizvezveudza chimota chaya plus tave nemotokari idzi dzenhingirikiridzi anzi mai dzekureba idzi aini zvemazita handizvinhu dzokuziva pane mota dzimwe dzatakawana musi unoyu dzemauyu yekureba idzi dzerufu idzi dzekureba dzinenge zvimalimozini dzasi dzemafuneral unozvezveudza irori yazo mota uchizvezveudza wakatakura munhu wokumasuro uchizvezveudza zimota uchizvezveudza uchinga naro zimota handimaona saka pana chinombo ibasa anoona ibasa hapana kana chakamboipa unozvezveudza uchinga naye munhu wako kana muchinda kuZimbabwe mai mwana munenge muri madriver tu makadzi amuzofambi muri 1 kavakadzi azvizoiti muchinjani mumbovatawo mumborova mwakarava pano kusvika kubridge murova ubva kubridge kusvika kuHarare hani maona handi mazviona so iwayo maheshi exactly iwayo maheshi iwaya hani maona unozvezveudza uchinda hani maona chinodiwa imari yako kana uchigona kugezesawo zvitunha zviya muti unopodapodawo uchita makeup muchivatire matsiedzi muchidididi hani mazviona ibasa kuvariko basi kune vanhu vakazara vanhu variko vasikana makamboona vasikana kunhingirikiri vaya right guys ngataure nyaya yeuniform handimaona kuti ndatoita overtake because munga muboys ukaseta zvokuti zveginyaka zvimwe zvinhu vanorelaxa vantoda izvozvo zveginya bvura zvandikutoita izvi saka imi guys ngatitaure nyaya yemauniform apa ngataure uniform yeGreat Hope kuti inenge yakamira sei yemadiaries yomira sei uniform apa tipeiwo makala guys uniform yomira sei yeGreat Hope so that munhu atichatsvaga panapa achadesignera mauniform aya kana kuti chiya chasona hameno todi anomaona by the way I'm scared of dead people munhu akafa ana kana basa that zimchiki anenge atofa asina kana basa
Anzi mukoma mukadzi zvokadza mukoma nangu handizozivi izvozvo handizozivi zvevakadzi izvi mukoma havana havo kuroora havana asi zvokuti vari kutsvaga izvo handizivi guys handingazonyepa makazobvunza here mukoma kuti mukoma zviri kufamba sei but kuroora havana saka meno handizoziviwo anomaona saka guys uniform matiyomira sei saka ndokupaiwo homework guys totaura nemusi Friday handitika Monday Friday toita live pavanouya kuno kuti ndinenge ndave nemacolors euniform kuti yomira sei handiti obviously trousers handika trousers neti uyu top tachona handitika kana kuti nemaskets color and what not guys madiaries ndiri kukupa yanzi black and white aizofanani nenhingikerere maitafadzwa nedoves nelogo yes necolor yelogo exactly Martha anomaona saka toita sei because we need something chiri unique chakasiyana nedzevamwe adimaona black and white ine doves guys amen black and white ine doves though green and white okay blue and white which blue is by which blue dzacho dzakawanda ka which blue royal blue here sky blue here ipi yacho hanzi tai Joelin clothing she will never disappoint yes iye Joelin mazana ndichamuoni panapa yanga iri top fan panapa ari kupi because ndiyanga chatoti batsira fa iye Joelin na maimunya munyaradza baba vari ku UK ava ivavo tivavo ya pakusona shuwapuro vanhu ivavo pakusona vanosonesa oh black yo precious oh black auzotsvere munhu kawa kwazvo green and white inenge iri kurova iri kutora mukombi burgundy and white gray and white and gray and black zvinomecha sisi shapo kumunatsi inozomecha here gray and black avana madam gray and black guys which color can we use green and yellow green and yellow no Maria green and yellow no green and yellow no green and white yes blue and white yes but which blue are we talking about because we've got royal blue sky blue which blue are we talking about uniform yes uniform ye ningikiri ye kumafuneral palace uniform kuita kaudakiso and also Yvonne chinonetsa cherry the Yvonne is not a diary somebody tikuda kuita empowerment pano pamadiaries Yvonne I've never seen her here asi mudiary so if we are to do this we are supposed to be empowering each other here on diaries saka contract yemuna anosona mauniforms iwayo inobva padiaries munhu anodesigner anobva pano saka Yvonne yes she's my friend on Facebook but I haven't seen her pano ndinoona Joelin ndinoona maimunya sorry about that one my sister but it's the truth though achigona kusona sterek but atingatori contract tinopa munhu atsatamboona pano tinopawo vatinoona pano royal blue and white okay maroon and dusty pink okay guys nzwai mina ndigoisa voting poll regai ndise voting poll then monyora regai ndise voting poll then movota yamunenge mavhotera will go with that one anditika so 200 vakatanga kujoina funeral services dzedu mazambia enyu tinawo matishirts aripo toda kuti zviuye tiwane kukupai atisi kuda kuita chikwereti andika let me put a voting poll no that Zimchik this is a decision that I'm not gonna make on my own and I receive decision if decision need one if diaries ne diary family haitwe nenindrindega saka if nandrindega was going to do that ndega naimeda ku internet ndono google kana ku Pinterest uko ndono google andowana ndona todini but tinotoda kuti diary yese icontribute because ndivo vanhu vachandokuzwa kuti tine almost kuma 7000 ma WhatsApp asati avhurwa ne call center asati yasvike kwese koko and these people are coming from here pano pa diaries andowana 7000 asati avhurwa ma messages right now presently even vanoda kujoina unoona so this is the family they should choose
And remember, toda kuwapa mabasa acho nevanhu ndovanofanira kuchiza vanobudawo muka upo ndovanofanira kuziva uniform yavanodawo inolukalukawo pfeka yakanakawo anditika ehe yakanakawo ndovanoziva yavanoda hanzi ngaiuye tisheti yangu yes kana wakatojoina hanzi yes keep it in the family yes upon restrict sharp upon restrict this I keep it in the family zvinotogara muno hanzi koma Zambia what color are they mavaravara ane ari floral winime ari floral the yes Kelvin itai mazisearch yenyu guys then inchesa voting poll makuseni Friday panozosvika more boys kuno kuningikiri kwandinogara tinenge taane number kuti tikuinda nemacolors aya then we agree and then totaura nepapo hanzi simeli mukasani pabasa nchamera aiwa zvamadhiwepi here iwe madhiwepi une basa rako rakanaka remusana unide uchitouya uchitondiruka moli maseko mzemanzo I want to join to yes you just bring your number kuningikiri WhatsApp kwangu then uno vachakufonera anomaona so unode ufunga kunge uchitondi uyu Joylin is here auya so Joylin please ngatikubate kuseri alright toda kudesignirwa this uniform yepano pamadiaries yepala hanzi musandirasise pavhakansi Michelle yes gara wandirangarira kudza kuseri kwangu kuita kuti tione kuti zvinofamba sei kumeka pa unoita zvako kune kumafuneral pala kune mamoticians echikadzi anovhura zvitunha aya anotocheka zvitunha kudai vachiita zvemapostmortem mamoticians echikadzi saka you can do it why not doing it you can do it as well if other ladies are doing it somewhere else then you can also do it inga vakadza kudriva matraki one all over Susan everywhere chero kupi tiri kutora funeral pole haina basa kuti uri kuMozambique uri utori muAfrica iwewe tinoita kutora paMozambique as long as usiri kune matsanga ari kuraya vanhu vaya toita tichikutora unojoina chero uri kuMozambique chero kuna Namibia chero kupi unojoina vanhu vakawanda vakajoina anditika so yeah guys it has been nice chatting anditika tosangana nemusi Friday confessions anditika tosangana nemusi Friday tichionesana kuti how far my levels laina chibinda wanonoka kuya nasi anomaona so guys tobatana varuda kujoina vacho vese you just come to my inbox don't bring a lot of things just bring your number naitulisa mkange kana titi tinoda vanhu vanobva padiaries anditika vanosuka zvitunha hapadiwi clarification kapo panongodiwa chitupa chako iwe ID yako iwe kuti zoti ndiwani kune munhu anoita experience yekusuka zvitunha hakuna unongopindawo basa kana tikucleana toda experience yei handiti kuti ndezvemufamily unonodzidza uri pabasa tikuti ndezvemufamily handiti saka unonodzidzawo uri pabasa iwewe handika kuti chitunha chacho chinoitwa make up sei anowana chinogezeswa sei futi handifungi kuti kunze kana uchienda mumochari ndo maunogezesa kana usingashandi mumochari haugezesi handiti chinopfekedzwa sei handitoona kana maybe data capturing up ndo vanenge vachitoriwo vanozodigawo maqualifications kuti uyu ane certificate yako because haunganopiwi laptop computer kunzi shandisa laptop iwo you have never used a laptop hauzvizivi kuti zvinoitwa sei zvinokeptiwa sei haungazvigoni handika apa panodiwawo munhu anenge ane bepa racho akazviita ukudzi akanzi laptop yako ishi anobva atanga kudi kutozviitawo ane maona Brenda uya kuinbox kwacho so guys mwarara bo andika my WhatsApp is open tobamarara bo tobatana zvakare good night and bless you take care